Isabel Bozhongora Washington Marimira wapitira kamustudio lekezani katibve kuti nziponi zinango za nkhani zimwezo zadaphatira kafamili ya dziko la Zimbabwe. Baba Isabel, yanga yakadini ko weekend yenyu? Tanga tirimo muzukuru. Mukaona tadzoka tiri vapenyu sezvo kuratidza kuti tirimo. Tinodzosera mbiri kuna Nyadenga. Ticharamba tirimo. Yes. Tigovemo. Yebo. Tigovemo. Endi muchidzitsudzura. Muchidzipfapfaidza. Muchidzikwapaidza. Zimbabwe regai ndikuzivisei vakaona nenge vachiti zuva nezuva unenge uinadzo unenge wambozitora kopi regai ndikuzivisei mhuri yezimbabwe munhu akada kutenga chingwa anonanga kushop ukada bhazi unonanga kurengi ukada doro unoenda kubhawa mega ikoko chikangobvondoka ikoko kaka unongonzwa musoro mako uchiti ari papi bosho dai chasvika pachimuti dai chasvika pachimuti yes saka hadzichanetse idzi hey. ende muchibatsirika zvekare tine vakawanda kumarodi share kwatinoenda ku vamwe vanotochema kuwira pasi vamwe madzimai shedzera kuti imba yandiri iyi mwana wandakabata uyu kuti ndizomupona ndakanga ndaenda kumba kwedini mukandisira nyaya pachimuti zimbabwe ikatonga ikagadziritsa kumadzimambo ikasvika kana kuri kumaminista ikaenda tinobata pese pese kusvika zvanaka ndo basa renhepfenyuro Ezve. Inform, Yes. educate, Yes. entertain. Akusanganisa. Pane patobva tati sanganyado. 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 Nhasi ndedzipi dzimwe dzenyaya dziri kupisa dzamakabatira kaZimbabwe? Hey! Rega ndikoti. Papa. Papa. Ndikuremerwa. Ndiriya simudza mubhadha tirove pakatsika-tsika. Andiriya simudza mubhadha ndirove pakatsika-tsika. Andiriya simudza mubhadha tirove pakatsika-tsika. Andiriya iwe. Simudza mubhadha tirove pakatsika-tsika. Simudza mubhadha pakatsika-tsika. Simudza mubhadha pakatsika-tsika. Simudza mubhadha pakatsika-tsika. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Hakuna pachimuti. Nicodemus. Vakatevera vakaziva sei kuti chimuti chinona. Leviticus. Akatevera pakunakirwa. Simon Peter. Akazopedzesera pakutenda. Mother Mary. Tapio, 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 tapio. Four. Oh, romanzi paini patapita ni pro. Four. Afana tusipeke mturaiba. Ra. Jumanja vakachiwemba kibirike. Ra. Jumanja vakachiwemba kibirike. Ra. Sipiniti horamba. Kia. Teni roshoni pinifo. Kia. Wakachwe. Fo. Wakachwe. Fo. Wakachwe. Fo. Sipiniti. Fo. Horamba iti. Fo. Teni roshi. Fo. Okyo roshi. Fo. Oiri. Po. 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 Rikiti. Bvu. Pachimuti mamuka seiko ndinonzi Febi Mushipe paZengeza 3. Gokwe. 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 Eh, yadhimeni makore. Ndichakupa ina sabhuku wacho. Iko zvino tinoti chief, toti sabhuku. Kana vati svike pahouse number. Pfe. Pfe pahouse number. Gokwe chief makore. Hanzvadzi komana ndobva yamitisa hanzvadzi sikana. Hanzvadzi sikana atori munhuwo akura ane mhuri yake. Svika vabereki vangu tigere pasi. Kusvikira amai vabvunza mwana. Hanzi yatinota kunyana mazvikokota vanoona zveropa. Mushure mwanasikana ataura. Ndokuenda kuropa. Paka paka. Hanzvadzi ndo yakazviita. Zvakazoitika. Zvakaitwa naamai vana vekumitisana. Zimbabwe vatodiwa kwamambo makore. Ende muchinda hachisipoka. Mtsaratsatsa. Atiza. Aiwa. Ndine nyayo, ndine nyaya yekwamutoko inorwadza mhuri yeZimbabwe. Nyaya yekwamutoko yemurume akanetsana nemukadzi ndokurova mukadzi kusvika pakubaya mukadzi nebanga, mukadzi achibva atiza kuenda kwehanzvadzi dzake. Aenda kumba kwehanzvadzi mukosha achibva asvika achibva anotungidza dzimba dzehanzvadzi dzese tu ndobva atungidza kwake ndokubva atiza. Asi zvakazoitika muno muZimbabwe mune mutemo. Yes. Mune inonzi ZRP, Zimbabwe Republic Police. Ini ndosvedza ndichiti vakomana vemabhandi vakagaragara vanenge vachikukwiridzira so kusimbisa whether harina kudzikira kana takadzikira rinenge richikusimudzira Kuti riende paposition. Kuti nyatsoona kuti muri kuzviziva here kuti ratakasunga dai makasunga zvakasiyana. Ha Zimbabwe yacho yakaremerwa baba baba. Aiwa takatakura. Kozoita yekuhwange. Yekuhwange mukoma KB pane munhu akafa, munhu aibva afa, vanhu vachibva vaungana. Zvikanzi mafiro akadai atiri kuita aya poira ekuti pane kutaurika kwamboitika mutauro, pane munhu ari kushevedzera achiti ini ukasawana chaunowana handizi rini. Bvunze kwakati kwatakagara, bvunze kwakati kwatakagara, bvunza vekwanhengi. Vekwanhengi vari kunzi vabvunzeka, vapererwa nemhuri, kunzi havasati vandiripa pane zvavakaita gore rakati, but izvezvi vabvunze ndini munhu ari kupedza kuti waizvozvozvo haanda 3 days ndobva adonha pasi, akangoti dzungu ndokugara pasi, anzi kati bokutsvagira mvura ndikudira musoro, achingopedza kudira musoro munhu ndiye gwada gwada, takura munhu kuchipatara, munhu achibva afa. Kuchibva kwazoita munhu ari kuti aiwazve munhu anangwi munosungwa. Ngatiite zvinoita kuti muzive kuti zvakaitika panapa ndezvipi. Imini vaviga munhu musati maenda kure, garai panapa. Zvikanzi hatidi kutumira munhu, tikatumira munhu munhu anosungwa chinzi mune zvamakapulana. Mbudzi baba pati ichinzi ende kwakaenda mweya wako, mbudzi ichitanga kufamba yoenda paguva, yozobva paguva payakabva paguva, hold on, bataipa. Len Motekere paChitungwiza akachibata chimuti kuti dzvi. Mai Rutendo kwaChikore kwaMusana kuritaniko kumweko. Velapi Manyanga kuRafingora. Ii, chimuti ichi chanetsa. Papa Isabel vanenge vachida kusvitsa nyaya pachimuti, vanenge vachida kakubata Bhozhongora anobatika sei? Ichokwadi, muri yeZimbabwe, kana vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa, inhamba dzisinganyadzisi. 1 musapipa, 2 musafona private number, 3 musatambira padziri, 4 vanenge vachifunga kuti zvavari kuda zviri kwandiri, munofona makabata ballpoint nebepa. Chokutanga kutora ballpoint nebepa, tisatora nguva tiri pa ichi tiri pafoni nokuti toda kufonewa nevamwe. Nhamba dzandinadzo muri yeZimbabwe inhamba dzisinganyadzisi, nhamba dzakarongeka, nhamba dzinonhuwira, inhamba dzinoti 0771 545 025, 0771 545 025. Veduwei, musadzipipa, ngatisangane ipapo. Kana iri private number handizokwanisi kusvika panzvimbo sokuti zvinenge zvakaoma. Izvezvi muri yeZimbabwe tichapinda pakuwadzana apa, pakuwadzana kuma kunoti kumapaddock kuwadzana 5 nhasi kusati kwanhasi. Mhuri yeZimbabwe, pamuka pagedhe, mugadheni makacherwa, makarimwa muriwo tsunga. Saka vari kuona pacho pakacherwa pacho hapana matsimba emunhu, pane matsimba ebere. Kwati bere nduracherere ko, ngatichereika. Vari kuchera kunoona maka mune ngoma. Makadyarwa ngoma. Makadyarwa ngoma. Ngoma dziya dzinorohwa nedynamos iri kuground. Aiwa, iyi inenge yekuseri nekuseri. Mukaenda pachannel munonoiona, samba tozviita kudhara, unotoona. Atokanda. Muchachiona pachannel kuti ndiye kuchechi here, ndeyekupi, ko ngoma iri kutsvage pai mugadheni. Garden yaiswa nani? Yaiswa nani? Pane matsimba ebere. KB naBhozho Moro, ndinonzi Maikada Hwata paMount Hampden. Ndimhoresero kamhuri yese kwaManyani nemhuri yese kwaKado Hwata. Tiri kudzoka manje manje, rambai makabata pachimuti. Mudzidzisi ka. Ehe. Ndachera ka. Ha? Eh, ndichera uyu. Maikado Hwata. Ah, usisiri kanyemba, aunzwe ropa bvudzi rakwati. Ai. Hatitsemukere kanyemba zvavakuita ka, ndamai vako. Ndimamera. Ndimama vako ava kamaikado wata. Ah, mama vakatirasa kudhara. Vakaita sei? Vakapedzisira kuuya pano paMbare Studio 2 years ago. Mama. Vachiti Shoko shoko rasvika. Vana. Eh, vana venyu kaka mama ka. National FM. Kana ndichivaudza baba Isabel vanondiitisa nharo. Mutambo wamuri kutamba uyu musi weMugovera hauna kumira zvakanaka. He, unotaurisa kanyemba, he, unovenga Caps United, he, unovenga Takesure make sure Chiragwe. Aiwa, tinenge taratidzwa mungwampiti yedenga. Hone zvazvakazoita manje, makazodhirowa izvozvi Hard Rock yapamusoro pechi pelogo. Okay, FC Hunters 0 agama ah, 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 Mati kudii? ah, ah. Mati kudii? Izvezvi tiri mustudio mumwe chete. Ione side rakwagara ine, asi munhu akapinda anotoona tiri muroom mumwe chete. Ndo zvaita Caps United nechi neHard Rock. NeHard Rock. Asi iri pamusoro ndeipi? Aiwa, tiri muroom imwe chete. Iri panumber 1 ndiponi. Macheya ndo akasiyana. Iri panumber 1 Hard Rock, number 2 Caps United. Ah, matauriro chete. Ah, aiwaka mapesa musaite nharo, ndogona kukuudzai futi result iri kuya next Monday Ah. yeCaps neFC Platinum. Mukaita nharo. Ah, wauda kuita mari ka, vanhu vaishe kuudza kuti upenyu hwako hwakamira sei.